Vice President Constantino Chiwenga panguva inoyi toona kuti vanhu vovachenura vachiti aiwa mukomana uyu anga agara zvake asiri kumagame plan kunyange the 2017 coup anga asingadi kuti aiwa RG Mugabe aiwa abve pakutonga. Mashoko atiri kuona akubuda chitagwa nevanhu vachiona kuti VP panhau dzeterm extension nedzema-security threats zvecorruption vari vaexcluded pazvinhu izvi. Mazvava kuti tinenge takuona kuti VP anenge ndiye munhu anga ari nani. Sanambira mashoko anobuda nyangwa panapa, rega subscribe, like, turn the bell icon. Tipira pane munhu wamuziva majarajaro zvamuza ndowakomana vanokomenta aiwa nhau kana politics dzekumusoro uko. Muzana nhasi anouya panapa anyora achiti somehow I believe it when they say VP Chiwenga was against the removal of Mugabe and Walter Mzembi and Professor J.N. Moyo made this clear. Chiwenga has always been about the constitution. Reason why he is against the 2030 ED Annika Chitonga nonsense. He is determined to stop Humbwa. Ndiwo mashoko anobuda chitokwa panapa namajarajara sopa aisa evidence panapa yatirikuona na Jonathan Moyo nana Walter Mzembi vachitora mashoko vachiti I don't believe Chiwenga wanted Mugabe out. Yatirikuona kuti aiwa vakomana vana Mzembi aiwa nana Jonathan Moyo vari kuya vachimirira Chiwenga vachiti aiwa mukomana uyu aiwa tikanyasa kugara anenge ari ku the right side, anenge akanga ari innocent zvake, is not to be blamed but the cause aiwa ye the 2017 coup. Zvatiri kuona kuti panguva inoyi vanhu zvari kuona VP panguva inoyi vachiona kuti ma-allies avo aiwa panguva inoyi vese vachisadlainiwa, vamwe vachifaiwa, vamwe vachitsakatika. Toona kuti aramba aningori quiet. People they are not knowing kuti akamira ground ripi, ari kusapota here kana kuti ari kuda kusiya kana kuti acharamba achirwisa. People they are not aware kuti vakamira papi general. Ingotidzai mafunguro enyu munotodi pamusoro pechitiko ichi. Pinako comment section medu mudze mafunguro enyu. Subscribe or like, not on the bell icon.